vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Nganzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakamira sekudai so. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndakati ndaenda kune imwe bachelors party and bachelors party iyi yainge ingori yekuchurch. So ndakati ndiriko ikoko ndakabva ndazotanga kudzidzisa. This was after umwe mwana wesangano iye nemusikana vake vainge vaenda kuZim, then vakati vaenda kuya ndokubva vazonoroorana mune zvakanaka. Vakazoti vadzoka zvino mazuva avo ekuti vange vachichata ainge aswedera padhuze ndokubva tazoita that bachelor party. Saka tiriko kubachelor party pakazosvika nguva iya yekuti mukomana tainge tava kumudzidzisawo kuti zvino zvawapinda muwanano mudzimai wako haufaniri kuti unge uchizomusiya aine nzara, especially kuhoneymoon uko unofanira kuti unge uchizonomuratidza moto chaiwo. Saka mukunotaura inini ndakazongokaruka ndava pacenter stage sezvo zvinhu zvandainge ndichitaura zvainge zvichifadza wose ainge aripo ipapo, ende vanhu vakabva vati vainge vagutsikana nedzidziso dzangu. Saka vakabva vazongoti inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizotongohendla china chana baba. Kubva ipapo takabva tazongoramba tichingoita program yechina chana baba. Nanhasi uno china chana baba kuchurch tichiri kungochiita. Soon after our Sunday church services tinobva tatomhanya to our room uko kwatinenge tichiita china tichidzidzisana izvozvo zvemubedroom. Zvino mukoma Nashi ndakati ndadzidzisa vanhu kudaro munongozivawo kuti vanhurume kana wava nemukadzi wako hatina kama secret, tinenge tichitaura zvose izvo zvatinenge tadiscussa nemafriends edu kana kuti mumameetings. Zvino news dzakati dzava kufamba ndakabva ndazongokaruka ndasangana nevamwe mai avo mwana wesangano. Takangosanganawo mutauni. Takati tasangana mutauni kudaro ivo vakabva vati baba, haiwa baba ndinokutendai. Ndikati kochiko nhai mwana wesangano wai wati baba ndinokutendai. Ndipo pavakabva vatanga kupinza nyaya dziya dzechina chana baba vakati aiwa mazuva ano kumba ndiri kutoona kutoti vakabva vatoti aiwa mazuva ano kumba ndiri kutoona kutoti kwava nemusiyano muri kudzidzisa baba. Vakazongoramba vangotaura ende vachinotaura mukoma ndakabva ndaona kuti mamiriro acho avainge vakaita so close to me yainge yatova nyaya yekutoti ava mai ava vainge vava kutoda nezvangu neniwo ndikabva ndakurirwa nemuyedzo. Ndakati ndakurirwa nemuyedzo kudaro mukoma Nashi ndokubva tangoramba tichingotaura. Apa vainge vava kutoita majokes neni vachitoita majokes aya ekutoti vainge vachida kutombonzwawo kuti izvo zvandainge ndichipa mudzimai wangu kumba zvainge zvakamira sei. Ndakabva ndazoti ngatitsvakei pekuti tinge tichigara because vainge vachiri nemibvunzo yakawanda yavainge vachiri nayo. Takabva tazoenda tikabva tazonogara zvedu mudibonius. Takati tagara mudibonius muya mukoma Nashi then ndipo pavakazongoramba vachingoenderera mberi vachiti mama, I think kuti mama havagare kana vaine nzara. Nezvandinonzwa muchinzi munodzidzisa kuchina vamwe vakadzi vari kudya zvavo vachinakidzwa mudzimba umu isusu tichingofa nenzara. So mukoma Nashi ndakabvunza kuti kumba kwavo madha ava kwainge kwakamira sei. Vakabva vanditi kwavo kwainge kungori ne2 kana kukangoitwa 2 zvinobva zvatongogumira pa2 ipapo vanhu votorara. Saka ivo vakabva vati vainge vachida kumbondinzwawo. At that time mukoma tainge tava kusatombotaura sekunge tainge tiri vatendi vana vaMwari, tainge tatopindwa nechihure mumusoro. Takabva tazowirirana kuti taifanira kuti tinge tichizoronga mutambo. Saka mushure mekunge taronga mechi yedu takabva takasangana kune imwe lodge. Ivo vakangouyawo nemotikari yavo vaita sekunge vainge vangorova marunnings mutown. Neniwo ndikabva ndazongodhiraivha tikanosangana kulodge kuya. Takati tasangana kulodge kuya mukoma ndokubva tapinda zvedu mumechi. Asi mukoma inini ndichibva kumba ndainge ndakagadzirira mutambo uyu. Asi ndakati ndichingonomutarisa mukadzi uyu mushure mekunge akurura nhumbi dzake ndo pandakabva ndaona kuti sabhuku vakabva varamba vakati chivi ichi chauri kuda kuita ita wega, inini I am not going to participate. Mukoma sabhuku vakaramba
ndakazama kuti ndinge ndichivamutsa nenzira dzose dzandainge ndichigona nadzo, asi sabhuku vakaramba kutoramba chaiko chaiko mukoma. Saka ndakati ndava kuda kunopfeka aya maprotector, ende munongomaziva kuti maprotector iwo kana kuri kunzi iyo kana isina kunyatsokusimba maprotector haatomboshandi zvachose, rinotoramba kutopinda, haripfekedzeki protector kana zvakadaro. Mukoma Nashi takati tazama tichazama ndokubva ndazotomunyengerera mukadzi uyu ndikati mira ndingoita pasina protection, ndokubva abvuma. Ndakati ndaita paya pasina protection chifungidzira kuti zvimwe kuda kakudziya kaya kanokwanisa kuzokasika kuimutsa, asi kakudziya kaya kakabva katokonzeresa because kakabva kazotoita kuti ndinge ndichikasika. Mukoma Nashi ndakakasika zvekuti kana ndega ndakatadza kunzwisisa kuti chii chainge chaitika, kana minute zvaro mukoma ndakatadza kupedza minute ndokubva ndatopedza. Ndakati ndichingonopedza ndokubva atanga kuseka zvake achirova maoko akanditarisa. Ndikabva ndati kana ngatizorore ndinyatsokurakidza kuti zvakamira sei. Iye akabva ati kana handikambozororeri 50 seconds idzodzi dzamaita baba. Apa ndatoona kutoti zviri kumba kwangu tu idzodzo dzandinopiwa kumba kwangu dzinenge dziri nani dhani izvi zvamandiitira. Kutozama kumunyengerera iye akabva atoramba. Takazotobuda muloji muya tava kusatotaudzana zvachose. Ndakanyara Mukoma Nashi zvekuti nanhasi tinoti kana tikatarisana so ndinobva ndanzwa sekunge anenge achindijaja nekuda kweizvo zvaakaona pandiri, izvo zvandakamuitira, asi handizivewo kuti chii chakaitika musi iwoyo because inini ndinotoziva kutoti ndiri njanji chaiyo inotozvipisirawo chaiko, but musi iwoyo zvakabva zvaenda nepamwe. Nanhasi uno ndinonzwa ndichizvinyarira kana akanditarisa, ende iye anowanzo kunditarisa zvake obva angonyemwerera kakunyemwerera kaya kekutondinzwira tsitsi kuti munongodzidzisa henyu vanhu zvechina asi imimi hapana kana zvinombozivikanwa. And worst of all, kana chechi yapera paya, kana kuri kunzi church ikapera paya pazvinonzi vana baba let us meet in our usual room, ende vana baba vanobva vatanga kuridza mheterwa vachirova maoko zviya zvekuti tava kumboenda kuchina, tava kumboenda kunodzidziswa, and everyone knows kuti inini ndinodzidzisa vana baba kuchina. Inini kunyange kusumuka pandinenge ndigere Mukoma ndava kutonyara because kune munhu anondizivira secret yangu, but isecret yekuti takangoichengetedza pauviri hwedu. Ndinogara ndichingonyara nesecret iyi Mukoma Nashi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi zvakaramba. Apa ndainge ndazvibhiga ndikati inini ndiri njanji, ndiri simbi, ende ndiri simbi chaiyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma Nashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu yangu. Nyaya Mukoma yakamira sekudai so. Ini pane zvakaitika kwandiri Mukoma Nashi zvekuti ndinogara ndichinyara kutarisana navamwene vangu. Zvakaitika ndeizvi: vamwene vakauya pamba ndobva vagara mwedzi wese tiinavo, saka takatanga tichawirirana, asi munongoziva kuti mumba kana mukaita vakadzi vakuru vaviri rinenge ratova dambudziko. Ndaiti kana ndikabikira murume wangu iye vaibva vatanga kuti izvi zvinhu zvawabikira murume haazvidi, zvinhu zvine muto wakawandisisa. Akatongokura akadaro, munhu asingafariri kudya zvinhu zvine muto. Zvakabva zvazotanga kundibhohwa. Apa ndainge ndichangotangawo kupinda mumarriage Mukoma Nashi. Chese chandainge ndichiita vaingoti mwana wangu izvi haazvidi. Saka sisi vangu ndainge ndavaudza kuti amai vakauya vakati ivo vainge vachiuya kuzovaona, saka ivo sisi vakabva vazouya iri weekend. Inini kwava kutobika tikadya. Amai vakabva vati vainge vava kuda kuenda kunogeza. Ndikabva ndafara nekuti ndainge ndichinzwa kubitirirwa, kuya kubitirirwa kwekuti unenge uine guhwa raunenge uinaro richingokuti dai wawana mukana mhani wambondibuditsa muhana mako. Ndakafara Mukoma. Mushure mekunge ivo vamwene vangu vaenda kunogeza ndokubva tatanga kuvanyeya paya. Takavanyeya Mukoma Nashi pane zvose zvavainge vachindiita.
Saka isusu hatina kuziva kuti ivo vamwene ava nekungwarisa vakangosiya zvavo foni yavo paWhatsApp, vakangoisa foni yavo parecord kuti chese chatainge tichitaura ivo vange vachizozvinzwa. Ende shoko rakazondinyadzisa mushure mekunge vava kuplaya WhatsApp record iyaiya ndechekuti ndakataura mashoko ekuti kachembere kasina meno, kusiya murume kumusha nekuda kudya zvinonaka. Sisi vangu kwava kuti iwewe usabika zvinonaka, kaende mhani kamunhu aka, munhu upi anoda kugara pamba pemuroora. Apa taitorova zvedu chikwee tichinyeya. Vakadzoka mukomanashi ndokubva vangotora zvavo foni yavo. Saka pavakatanga kuplaya voice note ndakavhunduka because ndakabva ndanzwa kuti voice rainge richitaura pavoice note ipapo rainge riri voice rangu. Apa vainge vatoforwardira zvavo vana vavo voice note iroro. Ndakarwadziwa mukomanashi ndikashaya kuti ndoita sei kuti dai zvaibvira musi iwoyo mukoma kachembere aka ndingadai ndakakatema kana nepoto kakafira ipapo mukomanashi. Zvino murume akazoti adzoka kubva kubasa then ndokubva azongoplayerwa zvake zvekare voice note iroro. Ndakazongotanga kungochema kumbira ruregerero. Sisi vakabva vati inini pano handichagari, vakabva vangotora kahandbag kavo ndokubva vatodzokera zvavo kumba kwavo. But sisi vakasiya vandiparira. Nanhasi uno mukoma ndinongoti kana ndikashanyira vamwene vangu unongonzwa vava kuti komashanyira kachembere kasina mazino kwakanaka here. Ende ndinobva ndangonzwa ndichinyara. Nyaya iyi hakuna asingaizivi mumhuri. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Hey, haisi style yakanaka iyoyo ekuti unoti iwe wabuda mumba wosiya foni yako iri parecord. Wakambozviita here kana kuti wakambozviitirwa here zvekuti munhu anongosiya akaisa foni parecord then munhu obva aita sekunge abuda achienda somewhere. Izvo anenge achiziva kuti zvose zvauchasara uchitaura iye anozongozvinzwa, foni ingori paWhatsApp record. Pakaipa. Kana muine mamessages amune muchida kuti ndinge ndichizomaposta pano, please come to my inbox.